Maswera sei machampion maswera sei? Ndinoona songe champion strategy iri kushandiswa apa ndo yamwatadze kuziya, ndo yamwatadze kuunderstanda because ngemhando yepamusoro, saka hamuna kuzviunderstanda equation yema-elections nepazvaari neprocess yacho zvaita zvemhando yepamusoro, saka hamungazvioni champion. Nyaya iripo ndeyekuti mamoves apresident Chamisa ari calculative and they are strategic. They are so strategic. Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panenu channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingo wagara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya yaburitswa ne one of my top allies Nelson Chamisa. Yabuda achitaura pamusoro pe plan ina Nelson Chamisa pamusoro my elections akaitwa last year in August 2023. Abuda Chamisa is only getting started and he's got a plan. Shinza akaona kuti angangoende kuma top organizations asati akonzauta his regional body, shinzi even SADC ikaramba kufambisa nyaya dzake ane plan yake muri Zimbabwe. Singade kuwesta nguva yenyu, trot mungonzwa audio iyi munzo zvachitaura murume uyu pamusoro penhau yaNelson Chamisa. Anofunga Nelson Chamisa wakabuda last week vachitaura vachiti vakanyora tsamba kuSADC as they are waiting for response yeSADC muri Zimbabwe. So trot mungonzwa nyaya iyi, muhamadzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Maswera sei machampion maswera sei? Ndinoona songe champion strategy iri kushandiswa apa ndo yamwatadze kuziya, ndo yamwatadze kuunderstanda because ngemhando yepamusoro, saka hamuna kuzviunderstanda equation yema-elections nepazvaari neprocess yacho zvaita zvemhando yepamusoro, saka hamungazvioni champion. Nyaya iripo ndeyekuti mamoves apresident Chamisa ari calculative and they are strategic. They are so strategic. Tikatarisa nyaya yema-elections yakapronouncedwa kuti they were not free and fair, they were not credible. SADC observer mission yakauya muno ikaenda kunoita surrender report yayo, yaenda kunoita surrender report yayo, SADC leadership ikandoita endorse resolution yeobserver mission. You understand? Kureva kuti SADC yakazvitambira kuti ma-elections ekuZimbabwe haana legitimate winner kana kuti president. You understand? Saka on the side of President Chamisa, on his case, he is a winner already, because one observer mission yakauya muno yakabudisa report iri yeSADC and pamutemo wema-processes illegitimacy unofanira kutangira kuregional board yako, grassroots, usati wasvika kumusoro kwakadai nana UN uchilobha ma-grievances ako.
saka vakatangira ipapo pagrassroots paregional board, you understand. Saka regional board yakatambira report yemaobserver mission ayo ayakatumira ikaita endorse, you understand. Saka ivo vakanyora tsamba kuSADC maererano nemaelections. Saka SADC yanga ichiita meetings ayo maringe nemaelections ekuZimbabwe. Saka they gave, or the president gave them a chance, a big chance to conclude on Zimbabwean elections. So everything was done by President Chamisa, you understand, to support his case. Above all, he consulted the citizens, all the citizens across the country, about the way forward. And has done that, and is done, you understand. So now the SADC leaders or statesmen are coming for an extraordinary summit in Zimbabwe. This is a calculative move now for President Chamisa to resume his case, you understand. This is the right opportunity for him to resume his case to SADC, you understand. How can they bestow the leadership of SADC, who is an illegitimate leader, you understand? So this is so strategic and calculative move by President Chamisa. Saka ndozva musina kuona champion kuti move yaitwa apa ndeyemhando yepamusoro-soro, you understand. Ma-consultations akatoitwa across the country, you understand. Saka pataa kuenda ndo pakaoma, ndo pamakata kune SADC, you understand. Ndo pakati womei, because SADC ikange yati Mnangagwa vamupa chigaro chekuti ndiye waachair, ivo vakatambira report yekuti Mnangagwa is just there illegitimately, ndo vabatwa nenyaya. Saka nyaya inoratidza kuti SADC will be a failure, and then a next stage is needed above SADC. So that's why I said champion, muono wenyu ndo waita mushoma pane instance yamuri kuda kuedza kudiscussa nezvayo.